kutaura chokwadi pamberi pedare raHardman chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHardman chigodora. Zvese zvandicataura chichava chokwadi. Zvese zvandichataura zvichava chokwadi. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaatitungamirire. Mwari ngaatitungamirire. Garai. Pamusoro idare raHardman chigodora. Ini ndauyawo nenyaya yangu yakamira yakadai. Isusu takatengawo stand kuna Mudziva yanga atenga kuna Talent Saungwemi. Tobva taenda koiswe mubhuku matengani muna musi wa15 August 2021. Saka takaparimbawo 2021 iyoye na 2022. 2023 muna May takatange kuisepo zvidhina zvekuti tiwake. Saka taisa May, June, July takataise box redu ipapo. Saka ndakazoona aya amakande ouya kumba kwanguko akaina Saungwemi. Saungwemi akasvika kubva angondichingamidza varamba akamira akati handisumiraba mbuya svikotosawe ndamunzira muyeni aya amakande kubva atobuda. Amakande takati garai pasi titaure nyaya. Agara pasi akati ndakaona ndazwa kuti imimi ndimi makavaka pasitendi pangu apo. Hapasi pa Talent Saungwemi bande pangu aine mudzimai wawo ainaye pano. Saka takamboti kakaodzane sevanhu tikati mamuripi makore aesai. Amakande woyo akati ndandisikuye kumbaba asi nzvimbo ndatinge yangu chimbomirai kudini kuwaka yanga chiri china. Saka ndikati saka nyaya idzi makudzifambira rini kuti zvinga zviri zviro zvinofamba mugwara wazvo. Saka akati Friday neSaturday ndichakupai mhinduro kutaura weekend yatapedza. Saka ndakazoona zvakafanira kuti paine zvaanoda kuti ataure zvitaurike zviri pane dare zviri padare. Ndokuti ndakazodzokawo kuna Chenzira atakaenda nawo ndodziso redu kuno. Akati imi makuita zvamafunga kuti zviro zvenyu zvikasike kufamba nokuti atichazivi kuti fungai uchauya rini. Saka ndakazounzawo nyaya kuno. Ndokumira kwakaite nyaya yangu. Mati makaitengera kuna Talent Saungwemi. Imi stand makazotenga kuna Mudziva. Mudziva wanga akatengeserwa na Talent. Imi makatengeserwa stand Mudziva. Talent amunini. Ari pano ere Mudziva. Sakaenda naye tichiende kudare tichindozwisisa kuti zvishuwa ndeyake. Aiwa, Mudziva ari pano ere. Zvakanaka. Iwe ndo wakatengesera awa stand. Stand yanga iri yako. Ndina ndatanga kutenga. Ndimo makaitenga. Ndakatenga. Ndakatenga. Ndio wakatenga stand ukatengesera awa. Ndio. Ore, makaitenga kunani? Kuna Talent Saungwemi. Talent Saungwemi. Talent wacho uri kuri? Talent ndakamuona imi ndafonerwa na madha yako nditi uno kunya stand yadini yani ndobva ndamhanya. Mufacho atinomuona fone yake iramba. Vatazomona kuzona. Talent ndabva ndataura naye Talent dzakamira sei. Sezvo petakatengesera wakataura kuti stand ngeyani ngeyangu. Saka zvazvipi zvakati vaita chingadira zvinotora zvakawanda. Stand ngeyangu. Imi muri kuirana here namadha. Ndikati sisi hatina dambudziko. Vatoti nini ndonga handina mareda. Saka handiuyi. Ndo mataura ndo petakandogumisirana kuzosvika tizoye kunonasi. Saka awa wakauya akatengeserwawo futi here kana kuti aya akazoti ngepangu akatengeserwa here kana kuti panga pari pawo kubai akaberekerwapo here. Izvo ndo zvandisingachazivi. Ibo ndinototsa kuti imwe mbuya inini mwate dipati kai Kutenga stand. yakabya Talent ichiende panawo yechizotengawo inini. Sele muprocess. Singezwa. Batanzeni. Tinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHardman chigodora. Tinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHardman chigodora. Zvese zvandicataura chichava chokwadi. Zvese zvandicataura chichava chokwadi. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaatitungamirire. Mwari ngaatitungamirire. Muronzera henyu. Garai henyu pasi mutaro. Alright. Ndakasvikawo ndanda nenguva ndisingauyi kunoku. Nguva yakati rebei. Ndichisvika ndiri kusvika kwana sekuru
ndichibva ndaonana nana sekuru ndobva ndaenda kumba kwemunin'ina wangu mutwini watalent. Ndo wandakasvika ndikataurwa Nyaya zvikanzi talent akatengesa stand pamba. Chibva ndamubvunza kuti ini ndini first born yawo mumba mavo maanoberekwa. Mana talent fungai makande. Ndobva ndabvunza kuti zvakaitika sei mimi muchizvitendera kuti zviitike saizvozvo. Akati takataura natalent tichimutaura kuti pamba pauri kutengesa apa pachaita mutauro kana mukoma auya. Talent ari kunzi akatengesera stand, ndandisina kutoziva kuti ndawo akatengesera. Iye trust ari kuti akatengesera our stand akamupa $150. Asi pa $150 iyo yeye aida zvekupiwa $10, $15, $5 because munin'ina wangu aane dambudziko, munhu wemadrugs, akutorwara musoro, ndo chokwadi. Saka ini ndichinoti ndikati makazvitendera sei zvakadaro kuti munhu anopiwa $10, $15 achitengesa pastand? Hazviiti. Akati isusu takatoona zvisingaitiwo, asi takatoenda kuna mupurisa waSabhu Chenzira tikatomutaurira kuti madhiri ari kuitwa natalent namai ava haaiti ba, musabvumira kuti mai ava vanyorwe mubhuku kwaSabhu. Iye Trace anotaura kuti akazotoenda futi kwaSabhu achinotaura futi nyaya iyoyo kuti musatendera kuti mai ava vanyorwe mubhuku kwaSabhu because madhiri ari kuita natalent haaiti ba. Saka enda pandanobvunza ndikati saka ivo vachitaurwa izvozvo vachipikisana nevesei, ndo paari kuti mai ava vakazoona kuti stand yaane mutauro ava kwakunotengesera mai ava. Murikuona? Saka ini ndakabva ndikati hazvindinetseba, chimbirai ndende ndinoona wakatengeserwa stand wacho because ndandatoona pakutovakwa. Ndikati ndinombovamisa vanyatsonditsanangura kuti zvakafamba sei kuti vazotengeserwa stand iyo vanga vataurirwa kunzi stand yaane pamuromo. Ndo pandakaenda kuna mai ava ndobva ndavataura ndikati imimi mbomirai kuita zvamuri kuita pastand because pato ane miromo yakawandisa. Ndoda kutomboziva kuti makatenga sei stand kuna talent? Vakati stand hana kutenga kuna talent, ndakatenga kuna mai ava. Saka ndakati kuti zvibude pachena zvijeki, ndinoda kuti ndidaidze mai vakakutengesera stand nemupurisa waSabhuku wamakaenda naye kwaSabhuku, naSabhuku wacho aripo, tonotaura nyaya tiri pastand pamakatengeserwa because hazviiti kuti muwake ipapa. Saka ndakazoshamisikawo ndakudedzwa kuno kwaHardman. Isu taida kuti tigare pasi tionesane nenyaya yestand iyi. Saka ndakuchimira kunzwa kwavari kuti pfungwa dzavo kuti ndiwe kunoku ndedzei. Waide kuti ugare nawo pasi, waide kupitsana nawo pasi, mwaide kuende kumapurisa here, mwaide kuende kwaHardman here, mwaide kuenda kupi? Ngekuti mwakatomisa kuti wanhu hawasawa akangenda kuti ngepako iwo. Handiti pfungwa dzawanga uinadzo wanga unoda kuendesa kupi? Waide kutaura nawo here kana waide kuita sei? Pfungwa dzandaiva nadzo panguva dzadzise kuti tionesane chimiro ndichivaonesa kuti stand yamakatengeserwa haisi yatalent. Ivo vakatondibvunza kuti saka inini mari yandakabhadhara uko kwese wabva tatazvidzwa zvese kwawataura tiri kuti iwo kwende koomisa kuti musatora action bandine zvindaindoda kuita. Waide kuite chii? Vakanga vandibvunza kuti saka mari yangu ndicharipwa nani? Ndikati ndo zvatoda kuti tizotaura muripo imimi natalent because pataitaura tatiri inini nawo talent asipo. Talent wacho uri? Handizivi. Pane pamwe pemambotaura kutanga kuti tifambe tese. Pane pemamboti kana mucharangarira mati makataura nemunin'ina wenyu here achikuudza kuti talent akatengesa achipiwa $10 $20 mukati imimi aizvibvumirei kuti apiwe $10 kana $20 zvotaura kuti amount yese aida kuti yakanga yachajwana nditalent namuwewesa dai akabvisa ka1 ungadai musina kuitsvaga chakakugumburai inyaya kuti aibvisa $10
$20, $10 pepe mataura kudaro pepe. Uye mukati pakazoendwa kwamuprista wasabhuku asvika mukati achizvitendera sei handiti ini ndoda kuziva kuti kana munhu achitenga chinhu akabhadhara mari yake akasiya balance ingaita mhosva here yekuti wazosiyirei balance ipo papo matsanangudziro emapaita mati sei aizopa $10 $20 waidombobvisa iri mari regai ndikupindurei ndichiti vanga vari kutobhadhara kune munhu asiri zvakanaka aibhadhara kune munhu asiri iye zvotaura kuti dai aibhadhara kumunhu ari iye ungadai zvisina problem dai vaibhadhara kwandiri tawirirana hazvina problem zvakanaka pasati amunatsa kuifamba nda kuchinzwisisa nezvazvo talent ari kupi talent munin'ina wenyu munin'ina wangu ari kupi handizivi mambo watombondibvunza ndikavapa nhamba kuti wafone right mukoma chimhangariro chenyu nhanga Nyaya ndiyo yatinoda kuziya panapa. Imimi muri kutaura kuti zvekuti akabhadhara mari kune munhu asiye chi zvese zvingatimbozviise pasai. Imimi musoro wenyaya yenyu uri kuti izvoni stand ye saifanira kutengeswa here kana kuti mabhadharirwo ayaizwa kuchine balance imwe here kune sinzi mataura kuti aibhadhara kune munhu asiri here muri wapedzeserwa balance yacho here todonatsa kuzwa pemumire chaipo amene udare handiti chinangwa chako iwo chaicho pastand iyi ndechekuti chii chinangwa changu ndechekuti stand haifani kutengeswa regai tifambe tichida izvi ndinofunga mwana ndabuda apa kubuda kwekuti pendakaonana naamai avo vakanditsanangurira nyaya yavo ndikange ndaibata yese saka ndati wakanga wasiripo vanenge vachiteerera havo tsanangudzire ndisina kuzozwa zvangu ndeyamukomawa asi ndakazosvikira pakufonera full talent pamusoro pekunge aramba kutora samoni rangu ndamuti rudaumba kwangu mangwana before 8 akauya pamba pangu ndikataura naye pamusoro penyaya iyoyo ndataura naye ndikawa ndine muono wendakawa ndinawo. Chekutanga chandoda kuziva ndechekuti imimi naTalent makamira sei ukama hwenyu? Muning'ina wenyu semuumbu baba mumwe chete mai mumwe chete. Imimi muri wekwani imimi? Mukande Makande. Pari zvine zvimuri kwamakawaka kupi? Uri kutongwa kumasekuru kuti muri kutongwa kumushago makaberekwa? Ndakazvitenga kwangu. Sangana inini? Muri kutongwa kumushago madzisekuru here kana kuti muri kutongwa kumushago makaberekwa? Zvacho uri kundirasa muchana. Mukakwanisa kunditsanangurira kuti munorewe kuti uri kutongwa. Kana ndichiti muri kutongwa kumadzisekuru here kana kumushago makaberekwa, ndikuedza kutsanangura kuti imimi muchiri kumadzisekuru here kana kuti mawo kudzinza kwenyu. Mai wenyu wakakuroora, baba wenyu wakakuroora here kumusha kwa Saungwemi? Wakaroora mai wenyu here? Vanga vasina. Vanga vasina? Seneme muri kushandisa ndeyani? Ndeya baba. Nemhosva yamuri kushandisa seneme yababa musina kunga mai wakaroorwa? Ndinonyepa mambo kukupindurai mubvunzo iyoyo. Ndakapiwa birth certificate rangu rakanyorwa kunzi Makande. Makande? Musha uyu una naTalent mate ana baba ine kasiyana. Musha uyu waitengeswa naTalent uyu ndewa baba waTalent here kana ndewa baba wenyu? Ndeva mai. Musha wa mai usina baba wako na Talent? Tiri kuita ndechekuda izvi. Ndewa mai wana Talent mudumbu rawo na baba wao wangani? Itu. Right. Iwo wakanga wako kudhara ke. Saka paizoita mai yaTalent na wana 2 hour na baba wawa wakanga wachigara kupi? Pamusha ipapo. Pamusha ipapo. Wovha waita musha iwo handika na baba wa. Baba wakatongo uyo waipotera kuya papo.
Ndikwakaberekwa mai. Musha wana sekuru. Musha wana sekuru. Musha wana sekuru. Right. Mai wako kusara waripo wakatosirwaona na baba wao anditi. Wakapiwa nana sekuru. Wakapiwa nana sekuru. Saka pa dumbu renyu pakubarwa uyu una baba wake, uyu una baba wao. Ava wana baba wao, uyu una baba wako. Right. Iwo ndo pauri kuchiti talent asaifanwa kunge achitengesa musha iwowo. Handitika. Wana sekuru wacho wambori. Waridzwe musho. Variko. Imimi mati musha uyu wakatengeswa na talent. Musha wa mai. Mai akapiwa toti nehanzvadzi dzavo wana sekuru. Zvotaura kuti mushange wa mai. Mai anga akakuguranisa here iwewe talent. Iye talent newewe neumwe wako mati muri 3 ndizvo. Makapiwa here position ndimai kuti umwapa. Zvakazoitika mushure mazvike panashai. Zvekuguraniswa. Vana sekuru ndio vakanga vakuti iyi nzvimbo iyi ndo mera tifambe. Muri kutenderedzwa. Ndiri kuti inini ipapo kana mamusina kuguraniswa muri 3 kana kuti makaguraniswa mati zvakaitika mayadi afa. Zvotaura kuti talent une pake, iwo une pako, iwo une pake. Mustendi iyoyo. Izvi talent aimbotengesa nzvimbo iwo wangu ari kupi? Ndakanga ndamboenda kunotsvagawo mari kumasango. Cheri kuita ngechekudai zvakuru wangu. Kumusha kwenyu ndokupimi kwa baba wenyu. Kwa baba wako ndikubocha. Muri taura chokwadi. Andiri kubvunza ndikubvunza. Varume dzimwe nyaya dzinotoka kudare muno munenge ndazinzera ndadzitsvaga. Ndinenge ndakuita ma revisions. Ndichibvunzana na talent wakanditaura kuti izvo mumba medu isusuka wari tunda vakaberekwa imimi na talent na trust. Talent na trust wana babao ngwe pamagoda. Imi murowa makande imi. Imi makutongwa kumusha kwenyu imi. Awaru tongwa madzisekura. Imimi muri kubva muri kumusha kwenyu imi. Chiri kuitika pe muri imimi. Stand iyo yakagurirwana pakati pa talent na trust. Yagurirwa pakati pa talent na trust. Imimi makoti mune stand yenyu kubosha ko makaberekwa. Musha kwa baba wenyu. Makwende ko ya kumusha kwa madzisekuru. Kune vana ava vakaende ko gurirwa stand nemadzisekuru makoti makatengesere chi stand iyi. Unofarwa nga ndine chikami papo. Stand ndichinatse kuzvitarisa takutarisa pachiwanhu pedu varume ngatizive chiwanhu. Kana inini ndichinge ndakaberekwa inini baba wangu akanhumburisa mai vangu inini. Ndikakurira musha mwamadzisekuru ndikaenda kumusha kwangu. Handisi sine nenyaya dzezokumadzisekuru. Ndakutarisa nenyaya dzezokudzinza kwangu. Kana paine vana va-step father vakasara vachiberekwa namai vari kumadzisekuru kwakasara mai. Ndio vakosara vachiona nhaka inenge yakasara kumadzisekuru ikoko. Ini ndakotarisa nekudzinza kwangu ndiri kunyepa here. Ndizvo zvikudzizvo. Saka hondo iri kurwiwa apa talent kusauya kwaita panapa kusauya kwekuti ozvindotora namba dzake dziri ngoringa asi kudai rafoni. Talent une mhosva yake panapa. Yekutengesa stand, mastand atengeswi. Udondipa $300 zavo. Ameno stand acho akaitengesa mari. Nangwarira kuti anazoroti ndakabvunza ndakaitengesa 300. Ine pani changu $300. Otherwise munhu ena wakamupa mahara. Muno mutina vanhu vanekatsika kasina kumira zvakanaka. Isu takagara panapa tiri mabrothers panapa. Umwe munhu wangu anaenda kotengesa stand tisina kuwirirana. Ini ndo kana kutuma notengesa. Ini ndo anerwe seri ndo tauri stand aitengeswa sitadya mari yemunhu. Totengesa stand kairi kana katatu. Zvinhu zviri kuitika izvo. Pendakapinda pachigaro ndakafamba ndichitaura village by village kuti mastands atengeswi. Asina kuda kwematambudziko tikatengesa stand ngatitange tawirirana semhuri. Ikauya nemutauro ndichataura dzosera naye mari stand siya yakadaro. Nhasi uno iyi stand yakuita mutauro iyi. Stand izve yakuende kuite mutauro yakuende kuite mutauro nevana va-step mother va-step father. Same mother, different fathers. Hondo iri kuende korwiwa apa iri kuende kozi awa hawasisina raramiro yekutarisana nenhaka yatakasirwa namai vedu ba. Kana kuti nhaka yatakapiwa nemadzisekuru nekuda kwekuti
vane dzinza rawo. Isusu tiri tine chitupa chiri kuti Saungweme, iye ane chitupa chekuti Makande. Munhu ari kuti akangwavha mutauni umo odzoka kumusha kwake kubocha, obva kubocha ko wakuya wakotaura zvene nyaya dzemastenzi futi kunoku. Saka kati dhimanda mastenzi kunoku, iye ari kudzinza kwake uri kuti todini. Alright, mira henyu. Uyo munhu akaenda kotenga stand uyu, munhu akatenga aine chinangwa chekuda kudevelopa pamba pake, akawa achibva aenda koisa box ipo papo refoundation, aisa box refoundation ipo papo, uri kutarisira project rake rada kudevelopa musha wake ipa papo. Mari yake inodzoswa ndiani? Maexpenses yake anodzoswa ndiani? Washa stand, washaya mari. Tikadaro tagarisana nanu zvakanaka. Pambeno. Mama, regai ndikupindure. Okutora iyi kumashure zvishoma. Kubva zvashaika mai. In fact ndikangotanga vachiri kurwara. Pavari pakazovakwa pa handifungi kuti mopaziva here pandiri kutaura nezvako. Mama vakatanga vachigara rozhere pazasi apo. Ndopanga vakavaka ivo. Vachibva vazochinjwa nanasekuru zvikanzi takuchinja irozhiri ndakuritora ndokupaire pamusoro. Pavakanogadzikwa pamba parozhiri pamusoro ndindakawakapo inini. Ndichivakira mai vangu. Ndavakira mai vakazosvika pakushaika vachigara ipapo. Vashaika waningi vangu vakasara varipo, sekuti ndini ndandakura ndandakwanisa kuzvitsvagira mai. Ndaivachengetera vari pamba pandandakavakira mai. Saka vozoitawo zvavo zvavakazono uyu muningi matwins vakatadza kuwirirana pakugarisana kwavo. Uyu akati ini ndakunovakira ukoko because tikagara tiri pamwepo tinogona kugara tichinetsana. Talent osara ari pamba. Handiti pamba apa ndiri kutarisa kuti ndo pamba pamai wangu. Asi mukugara nekugara talent haadi kushanda. Muri kuzona. Uyu mufana anotozvishandira, akatozvivakira musha wake, atori nemudzimai wake, anozviitira life yake. Uyu anongogara ipapo ena anotoda zvekuchengetwa. Ndini ndinomuchengeta, ndini ndinomuitira zvese zvaanoda ari pamba ipapo. Next thing, akuda madrugs. Haakwanisi kundikumbira madrugs ini kuti mukoma ndipewo mari yemadrugs. Ndo paanonoita pfungwa dzake iye hake nemusoro wake kuti regai ndichingogurira munhu ndimutengesere apa pa stand up. Dai maisvikapo nemi munoseka kamukoto kakatengeserwa mai avo. Zvisingaiti nyangwe kutauna kutengeswa kamukoto kakadaro. Saka ini ndinosvika ndauya koona pamba pamai wangu. Ndiona paine box ndi talent ari kuwaka apa. Zvonzi aiwa pakatengeswa. Vana sekuru haazvizivi. Ndakanobvunza ndabva paya ndiri kuti vana sekuru makabvumirei kuti talent atengesera zvikanzi atizviziviso. Ndomubvunza iye wacho kuti wakazviitirei. Anoramba kuti hanzi mai avo pavakandipa mari yavo ndakataura kuti musawaka itai zvekurima. Muri kuzona. Saka ini ndobva ndanoti ndikati aiwa nyaya inonetsa handiti because trust ari kuuya kwandiri nari kuti mukoma zvisati zvatoitika zvisati zvatosvika kwese kwazvari zvekuzovaka nebox nei. Ndakatombotaura mupurisa waSabhuku ndikataura kuti musabvumira madhila ari kuitwa natalent ekutengesera munhu kastand pamusha wamai apo because zvinotaudza. Handi muri kuzona. Obva ipapo akati ndakasvika futi kwaSabhuku but ndakazongoona mai avo vakutotanga kuvaka. Saka zvakanondishambisa kuti zvakagoneka sei kuti mai avo vanoita nharo kuuya kuzogara pamusha pamai wangu. Ndiri kuizwa nyaya yemuri kutaura wakuru. Chatinoda isusu katinoda zvinhu zvinenge zviri transparent. Handisi kutaura zvinhu zvekuti zvikuomerei kana kuti zviomere nyakutenga. Izvozvo mukatarisa nyaya stand iyo yaenda kobridge kwakairi. Stand wakaenda uyu talent wakaenda kotengesera Dezi. Dezi wakaona kuti apa pamwe pangagona kuita mutauro rekera ndibudise chiro chichi mumaoko mangu. Alright, mirai ndikupindura ipapo mambo. Musati maenda kuri. Hamisi chakamira chitaura. Akatomisa iwewe.
Wataza kuti ndikuenda. Ora taura mai. Ndizvirisa wera. Taura mutete. Wozondibata ndozokuti wozotaura topana mukana wekutaura ndoti nyaya yedu iparuke. Ndezi wake kuti pfungwa dzake akatuna zvaarode kuitawo mukati mweupenyu kuti akaona kuti pamwe yaite muromo kana kuti hope dzake akarota hatidzizivi. Woende koibudisa. Mari yakatenga naye kuda talent pamwe unoita zvekutengesa mastand echitengesa. Wakandoita koitengwa nemari iri pasi kotengesa nemari iri pamusoro. Therefore atengesa kune munhu yava kuita madevelopments ake. That person haasi kuende kobvunza kuna talent. Uri kuende kobvunza kuna Dezi. Mari yakatengwa na talent watenga nemari iri pasi. Oitengesa nemari iri pamusoro. Mari iyoyo obva aenda kunoishandisa. Therefore nhasi unowu uyo wako dhimanda mari kuna Dezi. Dezi uchabvunza mari kuna talent. 1. Talent kwekuona mari hapana mutaura nyaya madrugs. Kuti abvunze mari madrugs kwamuri haakupi. 2. Nyaya dzemastenzi dziri kunetsa. Vazhinji vari kutengesa mastenzi pasina kuwirirana. Zvichiende korewa koti inini ndinofunga ndaane nyaya dzinokwana kuita 2-3. Kana munhu achinge atengesa stendi yake ikazenge yakude kuite mutauro akati ndodzosera mari yemunhu ndinoende kochaja iine profit. Ndinoibata iri mari yemusika kuti kana iri $500 kana munhu yena akanga ari kuita zvebuy and selling panguva yaakatenga kusvikira pane zuva ranhasi munhu yena waifanirwa kunge ane profit yemari. Then tonofanirwa kutanga ane profit yemari yakati. Tautaura shamwari kana yanga iri 500 yakatenga nayo ipawo munhu $800 takuisa $300 pamusoro. Tinenge tisingadi kuti umwe munhu aite loss. Kutengesa kwakaita munhu achipa munhu mari, munhu akapa mari, wakaita something chaakaenda kuita mukati mweupenyu hwake, ari kutarisira kudevelopa. Nhasi uno wamudzosera munhu wakutoita development, wakumudzosera futi paground. Wotanga futi kuti 1. Ndinopaona pari pano pakaoma. Zvokuti ndaitotarisire kutoti inini kana iye talent akatengesa nzvimbo zvisiri pakuwirirana nefamily. Kana aine pake painapo imime ndaimotora ipapo iyena pake wakatengesa. Ndo matongere ndinoita. Iye pake wakatengesa haasisina kana asina pekugara ngaende anoloja. Imi mwende kugara pari papa. Sangana ini. Mapedza iri mapo. Ndapedza. Ndandoda kuti ndibate nyaya ino isati yarebesa ndichadzokera kumashure. Dezi uyu anoziva talent anobarwa. Ane mutwini ana mukoma. Zvaakanoita akanotora advantage ya talent. Munhu anoda madrugs. Muri kuzviona? Dai aida kutenga stand pachokwadi angadai akandibata. Anoziva akatombotishandira mai wangu achivapenyu. Anoziva kuti talent ana mukoma, ane vaning'ini uyu. Dai aida kutenga stand pachokwadi zvisiri zvechikopo-kopo zvekupa talent mari yemadrugs angadai akandifonera. Mira ndijana ndichakupai. Talent unozviziva futi kuti anobarwa ena. Ndizvozvo. Chakamupa simba. Nekutengesa stand. Inyaya yemadrugs izvo zvatiri kutaura. Madrugs angu. Ndale je madrugs. Aiwa. Ndatiwa papana ruko ndaona vabvera karasudza ruko. Even panotengeswa stand. Nyangwe kakanzi kamukana kakaita sei. Hapana pemunonga makasaindirana here kuti muzosvika even kuenda kwasabu. Endi parumboterwa nani pakaspace kacho ikapo. Izvizvo wacho besides madrugs kana kashi. Apazwa here pataurwa. Wabvunza maungano. Todomboziva kuti pastendi pamai pematini miti munochengeta talent. Pematite miti. Aribadara mutero ndiye. Aribadara mutero ipapo. Nyaya yemutero ndisingazozivi kuna nasekuru kuti vanozvifambisa sei. Kwezi ndo vagari vekunoko. Ndofunga ndambotaura ndiri kuti ndine nguva yakareba ndisiri kunoko. Saka zvokuti panofambiswa sei mamitero nechichi handizivi. Alright. Mai venyu vakashaka rini? 2009. 2009. From 2009 iwe ndiwe mukoma, ndiwe mukomana mukuru kana ndisina kushasha unzi. Ndizvozvo. Une red seat wakambobhadharapo usati wambotoita zvinhu zvese. Wakambobhadhara mutero here ipapo? Inini personal handisati ndambobhadhara mutero. Panobhadharwa naye. Autozviziva? Handizivi. Katibhoerenga from 2009. Kusvika petari pana how many years? Singakwani
It's 12, 13 years. Ko unozviziva here kuti munhu nzvimbo younoti yako ukatadza kubhadhara mutero for 5 years aisisiri yako? Mambo, ndofunga tiri kutaura nyaya dzakasiyana. Panapa muri kundida kunditorera nzvimbo here kana kuti muri kuda kunzwisisa kuti sei nzvimbo tiri kuedza kutaura kuti talent ane makore mangani? Alright, talent ane makore mangani? Talent ane makore mangani? Talent? I think ane 23, 24. Alright. Anditika. Saka iwewe the best way. Iwewe kuti nyaya yako inake zvakanaka. Wataura kuti ndepamai vako because kana talent kamubvunzo wakatengesera unoti ndepangu kamuti wakapone kuti ndepamai vangu because mese makabarwa. Saka iwe patakuda ipanoti seiwewo wana sekuru usina kuya nawo. Mambo Wadi kuwaudza ndinowaudza kudari here rei kuwaudza vana sekuru stendi yakatengeswa stendi yanzvadzi yenyu iwo aiwazve but mimbeonai ini ndauya kodaira nyaya yamai ava handiti havana kutaura here kuti pandakaenda kwavari ndakaenda nasekuru zvinoita ngechekudai zvimakande havana kutaurira here mira ndibatsirane newo makande zvinoita ngechekudai nyaya dzakaita sezvekuti kana dzichinge dzichiuya matare kudai dzinofanira kunge dzine umbowo. Umbowo hwendinotarisira inini hunouya mukati mwenyaya dzemastendi dzakadai kazhinji ndina sabhuku dzere vari papi sabhuku dzere vari apawo vanopa umbowo hwakakwana kuti munhu anonzi title deed yedu kumusha kunoku iri site mutero mukunetsana kwamuri kuita ipapo nokwanisa kuti ndibudisire mari sise mutero avo vakabudisa muna here site mutero ndipewo kuno uchiona peakotangira nyaya manje zvimwe pacho tinoda kwedza kuti titendere kuti tione kuti tinoiswatura sei nyaya toona kuti yaswatuka toona kuti tinoigadzirisa sei kuti inake kozi sabhuku avo ndiri kuti sabhuku ari papi avo vane mabhuku avo emutero ende havanyori mutero kunyore mubhuku uchibhadhara mari yako mutero vanoende kokupa risiti right. Ndichoende koona risiti yendinayo panapa iyi iri kutaura kuti musi wa6/09 of 2021 iri panapa 6 of 09 of 2021 iyi 2023 i3 years dziri panapa isi munhu ari kubhadhara mutero. Alright mama, ndofunga tiri kurasana padiki. Mira zvenditaure newe taure munhu achinge ari kubhadhara mutero dai sabhuku stendi ngani ndiani ndiwe the owner right. Munhu akaita 5 years asiri kubhadhara mutero stendi ngani ndiri kuti inini mudunhu menyu 5 years stendi yangu zvakaita inei hapana munhu aripo rindori ground 5 years 10 years pasina mutero stendi inozi ngani kuti isina uri kunze mutero yamira ngeyesabhuku taakutoendeswawo mberi ndiri pamwe kuti handifambire zvangu ndega kuta zvinozi ndikugadzira mutemo ndinokwanisa kotadza kuwirirana panhu padiki patinenge ndiri kutadza kuwirirana. Nyaya yemutero inotaura kuti gore rega rega ndogara ndakanetsana nemasabhuku angu awo RDC iri kuuya ichitaura kuti vanhu ngavabhadhare mutero levhi ngaibhadharwa 1 2 sabhuku paakamira pega pega sabhuku umwe naumwe unofarwa kuziva kuti munhu ari kubhadhara mutero apa ndiani ari responsible nonge achibhadhara mutero apa kuti munhu ange achiopinda mubhuku masabhuku sabhuku achitambira risiti achitambira mari $5 yemutero kunge achiona kuti vanhu zvowaita zvinhu zvakarongeka. Masabhuku angu ndakagara nawo pasi uri kunyora mitero ndijozera jezera iri panapa ndiyo nebhuku remutero ndindakamupa bhuku remutero iri ndakaenda nayo kanzuru amuna sabhuku bavo ndikaenda nayo kanzuru inini akaona namaine haka ndikasainira bhuku remutero kuti handisati mwana village head substandive sabhuku urimo muna nhingi ndiyo akabata bhuku iroro vanhu vachibhadhara mutero munhu achitenga stendi unotanga abvunza munhu kuti stendi ngeyani unobvunzisa kuti hazvizonetsere mangwana zvichiende koora kuti kana zvakuendese kuonetsa kudai zvinhu ndakutoda futi sabhuku andipindure kuti chinangwa chekuti anga achitambira mutero pane stendi inenge iri kunetsa ngechenyi stendi iyi chairi kuonetsera ngechekoti isusu toda kuti tichinge tichitonganaka toda kuti tiite zvinhu zviri transparent. Kana zviri zvekuti izvo ndabvunza ngenyaya yesenemu yenyu netsanangudzo dzakandipa talent panapa
kana akandipa hombo hwokunyepa panapa ndosaka asiri panapa nhasi. Asi nyaya handisiri kuenda koipedza nhasi, ndiri kuiprosponda. Ndiri kuda talent apa, ndiri kuda nasekuru wenyapa. Wasara vari wanasekuru wanoona nezvemhuri iyoyo nemhuri yenyu imimi. Vandipe rakazara. Ndikada kubvunzisisa ini ndichibvunzisisa talent inini. Uri kutaura kuti mai avo paakaenda kotenga stand up. Pana sekuru aripo akanga ari kutotakura mvura nerivasend nemotikari yake. Echiziva kuti stand iri kunetsa, chinangwa chakanga ari kutakurira ngechei. Is answerable pamakwesheni echazenge chimbunzo. Uri kuziva stand iri kunetsa, mwana uri kotengesa stand. Iwo wakuende kutotsvage contract yekuita basa ipo papo. Kukudzime moto ngepetro. Nhasi uno munhu wakuda kuti mwakumushungurudza kuti ibvapo. Munhu unondobva chetero ngenyoka iri kubuda umwe wangoti zverere. I have to charge you my expenses zake. Haarambiripo, ndamupa command yangu. Zvidhina zvake, time yake, kuchengeta kwakaita stand yo for 3 years. Ndomutaura tora quotation. Ndomupa next date redare. Uya nequotation yake. Then moya nemari yake, mompa mari yake, munotsvaga imwe stand. Handiti harisiri talent ndiyo chazi badhara stand iyoyo. Aiwa, family ndima akutobhadhara. Nokuda kwekuti mudori family stand idzoke family. Ndikati talent dzosera mari iyoyo, iye wakadya mari yonga munhu ari kudya mushonga wamusana, munhu unoone chinyu. Oruza stand oruza mari yake. Zvendiri kuita ngezvokuti nyaya yanyu ndiri kuiprosponda. Munouya musi wa 16. Wasara wari wanasekuru, ndoda kuti ndiwasamone. Mondipa mazita avo, ningi, wa responsible nefamily yamai wenyu, ndoda kuwasamona, wauye wandipindure mibvunzo iyoyo kuti stand ndeyani. Uya nemari dzangu dzedare panapa. Inini sumaitira ndatoita ndazotomanikidzira kuti ndinge ndichisvika kuno. Musi wa 16 uyu ndinofanira kunge ndiripo futi. Kuprosponda kuti ipere. Musi wa 16 munenge muripo, talent uri yapo, arasekuru ari yapo, dhezi uri yapo, mai uyu ari yapo, vabhura uri yapo. Ndopedza nyaya. Handipedzi nyaya yavanhu vakashota. Because apa itsvina yeusiku yomuri teterana. Wakaita talent, wakaita ndinhingi, asi wakaita uripo. Tatoda mese makaungana apa. Tovatai clear. Wana his love, wana tazi, wotaura chokwadi chavari kuziva maringe nestand iyoyo. Talent uri yapo, trust uri yapo. Wana wamenyu wese ndiri kuwada apa. Including wanasekuru wenyu. Wananyanya kutenga. Ndokuti ipere. Zvese izvo zvauri kutaura izvo dziri nyaya dzemastenzi pane muromo wese uri kutaura. Haisiriyo nyaya yekutanga kutonga headman nyaya yemastenzi iva. Ndiri nyepa here dare. Saka iwewe hauna kodzero dzekutaura kuti headman wanaya ndatomboamisa kudai dai nekuti headman ndiye unomisa. Uri kumuziva here mukomana ane zvikwere zviri pamusoro penyu papa? Malangeni. Wakatengesera nhanga nestand. Mastenzi. Ndakangonzwa dziri. Hazi mangani? Wainzwa wakawanda. 16, 32,000. I gave the judgment myself. Kwazoti kenyu kadoko aka kachikwere pari kwake kakachikwereke kuisa kakakebheni kemukaka. Mambo. Apa ndofunga muri kundipa judgment isiyo kana kuti muri kuda kundisa raketi revanhu vari kuita maskanda wemastenzi. Handisi mumaskanda wemastenzi bainini. Chinzwisisa shamwari, nyaya iri apa mira nditona. Chinzwisisa. Sekutaura kwaita Changamire kuti izvoni ndakuda anasekuru ako iwewe. Handitika wange wachiuya panapa. Newe wacho nevamwe wese wachadaidzwa apa nyaya yotanga kuvhiyiwa kuzwi 1 2 3 4 5. Sekutaura kwawaita iwo kuti imimi garai madini matora quotation yezvinhu zvese zvamamurudini muri kuita ipopo apo. Ukaenda kozvitarisisa haana side rawatora ipapo. Handitika paungano yenyu mese ndo pachabuda decision. Because decision inotobuda about tinobvunza he kuna sabhuku kuti mubhuku umbori in charge westand iyoyo ndiani. Dzimwe dzengu anogona kutotinetsa pamwe zita rake risiko futi kubhuku kwacho pamwe mutori nemunhu arimo. Iye wakambonyereswa zita riri mubhuku kwasabhuku restand yengerani. Ndisingazozvi kuti pakashaika mai pakazochinjwa here kuti muzita kwasabhuku. Vanodana sekuru ako. Wana sekuru. Noti iwewe. Ndipe umwe mupana Valentine na his love. Na trust.